ndinonzi John Chimuti. Kana atanga kuwa mutorero umwe dhera naenda mune umwe sista anotengesa honye. Kana achichitenga zvanzi pane zvatinazvo uri kutesta nani ndadapinda mutorero ndokutanga kutesta akadati zviripo wototanga kutoti mukuru wakamwe natanga 2019 lockdown ichitanga paya up to now yeah. Asi zvakandiafecta zvizhinji, kusarara mumba, kusateerera nokuita zvisizvo. Kana mai chaivo chindudza zviri kuita naitoitawo zvangu nekubasa rakambondikanganisa safollowing my instructions. Ndinokurudzira kune mayuth kuti matransana unanga hazipo mukanganisa zvikunoti pane dzimwe nguva ndinanzikadyi usovapetecha kana skin inochinja nokutanga kuda mapimples kana chisati ranyanya kudini sanyanya kuti kujaira kutratasho zasuti unogona kudini unogona kudonha uchifamba nokuti unosina kurara wakaneta chirogorwa neblackout nomakanganisira rainjita kana unogona kuba kana something mumba chaivo vanhu vasina mari wavari desperate kuti wanewo dombo racho nero nditwa Kristu mabara andiro mutori ndairowa mbanje nekokero ambanje ndatanga ndiri 14 form 2 saka ndatanga kurwadziwa nemaacids. Saka pandakatanga mbanje idzi ndaine shamwari yangu yakandibvunza kuti saizoti munofurirana paushamwari kuti aiwa iyi inobetsera nepeni yakurwadziwa nayo. Saka mushure mekuita research painternet saka vataenda kubhesi rake vaitengerawo mbanje ndobva ndatenga. Asi musi wekutanga iwo ndatorobhema ndikakosora ndatombodzisiya, asi ndakuita musi wandakarwadziwa ndendega ndanotenga ndobva dzandibatsira nechokwadi peni yakatombomira. Kukeni ndaitanga ndafanira South Africa. Saka mukufamba nenzvimbo yandogarawo kunoku inonetsa, asi ikoko mwandatoita mbanje kunoku mwanikira necho.